So more right. Tadzoka. So ndaedza kutega anobloga kutega vanhu vakawandisa woblokwa. Ndeipi. Ndo report navanhu vakawanda aidini zvangu ini. Ameno ikoko. But anyway ndadzoka. Otherwise muri sei? Lockdown yakuenda ichipera. Inasana mbobewa kana Jackson rekutanga. Can you imagine? Ndobhuruka sei ndisina Jackson. Hanzi pane zvakaita chete. I know. Inini mhosva dzangu dzinoperere. Inini lero ndisina mhosva yandaita ndingori nemhosva kani. Kumunhu akaita sena anombonetsa kutsvakira mhosva. Hatombonetse kutsvakira mhosva. But zvimwe zvinozonyanya kumana. So nhasi ndakapfeka yellow. Ameno kama muchifarira kana musingaifarira ndichatenga imwe. Ndopfeka makala. Right. Guys. Nhasi tachitaura nyaya. Toda kutaura nyaya zvakafanira kutenga bhutsu. Nantenga bhutsu anotenga sei? Guys, mozviziva kuti bhutsu dzonetsa kutenga. Ende mashopu ebhutsu anosiyana. Mashopu ebhutsu anosiyana. Right, ngatitange nevarume. Uri murume, like ndombodana nemunhu ari kuda kunotenga bhutsu. Anozati tikaenda kwaBhata kuya. Taenda kwaBhata chida kunotenga shangu. But kana uda kutenga shangu maBhata unogona kusangana nematomi maBhata imomo. Unogona kusangana nemapatapata maBhata imomo. Unogona kusangana nemajombo maBhata imomo. Wosangana nemafarmer shoes maBhata imomo. And unofanira kutenga correct size maBhata imomo. Right. Chimwe chii chinoitwa futi pakutenga bhutsu. But kana uchida matrainer eAdidas, uchida chichi maBhata wangu wasingazviwani. Waitozoenda kune imwe shop inonzi Adidas shop kana Nike shop kana sports shop. Unosangana neikoko, usangana nebhutsu dzako dzauri kutsvaka pamwe haudziwani. Dzimwe nguva unogona kusangana mumuroad uchingofamba woona pane munhu ane bhero rake rakabva kuUK. Pane maNike asi akambopfekwawo. MaNike anenge akambopfekwa zvawo but anenge akangoti sakare but akambopfekwa. But achilook good on you. Tadero manje toona kuti munhu apfeka dzakambopfekwa uyu anogona kusazikanwa nevanhu kuti atenga bhutsu dzakambopfekwa kana atenga bhero rako. Ukatenga bhero rako iwo vanhu vasingakuziye havazito chitsva kwauri. Unogona kupretenda senge wanga wakadotenga kudhara. Nditi ukaenda maBhata ukatenga farmer shoes new one haifeka mboluka better than yawawana mubhero Nike kana kuti Gucci yemubhero yakadopfekwa yakudodambuka inogona kukunda farmer shoes new one value. Rekai chikurumidza bvisa kuiti tikurumidza tigogogo. So zvakafanira kutsvaga murume, kutsvaga boyfriend. Ukanotsvaga boyfriend yako ku certain place inodhila nezvemaboyfriends akadero, unogona kuiwana boyfriend. But kana boyfriend waiwana ikakuroora, unofanira kuziva kuti kana iri farmer shoes boyfriend, it's for all size weather kumaruzeva unofamba nyano muminzwa, good boyfriend. Asi wakazengoda kunochena kuenda pamuchato, boyfriend yefarmer shoes haiite pamuchato. So kana utsvaga munhu wako manje, hatisi kuti chiita maboyfriend 15 one yekumuchato. Vamwe vanoti okay, fidzwa good example watibetsera. Vandaita vakadzi vakandoti yes, saka ndichatsvaka imwe bhutsu yekuti relationship haizomirisa izvozvo. Tisati tomboenda kusize. Right? Tisati tomboenda kusize. Kwaimboita dzimwe bhutsu dzanzi nana mama edu
pfeka iyi bhutsi iyi unozokura nayo. But zvaiwanzoitika kana mama akapfeka bhutsi inokura nayo ka dzaidambuka tisati takura tichizvizuva dzimwe taisa zvidhende kumberi kuti dzikwane topiwa manikname. Ndakambopiwa nickname yekuti Bevin Goronga kuchikoro. Pane rimwe bhuku raBevin Goronga raaipfeka bhutsu akaisa zvidhende mukati because mudhara wangu anga ane nharo angokutengera bhutsu wangu wasina choice ka, especially kana usina kupasa last term. Pfeka bhutsu iyo ndo yaunopfeka chano uchakwana mberi ungopfeka iri oversize. Vakangobvunza but mune size 7 size gumbo rangu rakakura. Vakangwana radopera chete vodotenga idzodzo dziripo. Mudhara wangu anga ane chero kubhabha shop mudhara aingondigeresa kungosvika mubhabha achiti bvisai vhudzi musoro zvazvokuti heka zvekuti mudhara achizwa kuti mudhara toda kumboituma heka tumabhibho toona shabaranks namudhara angozvegerai mwana wayo musoro ndodzoka manje manje. Ukada ungosirirwa zvevhudzi koiri rasarire iri vanzi nati koiri rasarire iri pamusoro iri. Samtiona tangopfeka makepsi confidence yekugara tine bhutsi yakatopedzwana namudhara waingoti gere apa musoro wangu nemakona singekabhazuwa dididi. So example ndiri kutaura kuti nini wakangewo uchiziva kuti uchaenda kupati. Vakadzi vamwe vanondozvigona kana vachienda kupati vanotsvaga bhutsu gogo havadhiraivhi vakaipfeka yogara kubheki uko pasi kubheki kwemota sure siti rekumashure wopfeka pamwe dhiraivha neshangu nechoka chaidzo vodhiraivha vapedo kusvika papati vopinda mota votsvaga parking vozotora gogo voisa mu. Hazvishande seizvozvo kurelationship. The reason why kutenga bhutsu kusingazofanani neuyu ndiko kuti bhutsu hadzina brain yadzo. Varume tinofunga. Zvino wakada kuti utitrite varume sebhutsu zvazvo kuti wadanana nanhingi uyu ndi small house ndiye ndichafamba naye ndoenda naye kuchechi. Chakanakira bhutsu ukaisiyapo waisiya unoona iripo kana isina kubiwa. Vanhu manje ukada kuzozviita nevanhu kuti ifidzi vakafananidza vanhu nebhutsu so I'm just gonna marry someone ndozoita small house yokufamba naye. No, iyo uri kuda kufamba naye ikasara inosara ichifunga wega kuti ndakagarire pano ndega ndemakumbo. Saka small house yako inozoita imwe boyfriend weyayo. Saka hazvishande kunana bhutsu example iringoshanda pachoice. Saka ndichangofocusa pachoice because bhutsu hadzina pfungwa but masmall house nevamwe vanhu vanozoita pfungwa dzavo. Antoona. Ende kana iri mushop bhutsu imwe inopfekwa neplastic mukati kuti isanhuwa. Dzimwe dzinopfekwa nyoro kana wakutoitenga kana watoitenga bhutsu ukadhisaida kungopfeka nyoro gumbo nyoro rakadero uchatoidzoseri. Kune dzimwe dzaunokwanisa kudzosera kune dzimwe dzisingadzoserwi. So kana uchiedza bhutsu mushop unopfeka plastic zvataingoitwa kwabhata pfekai plastic vedue chero nemanga havakurambidzi. Makambozvinotisa kana uchiedza bhutsu chero nemanga havakurambidzi ungopfeka chete pamwana icho gumbo riri kunhuwa iri wokupfekedza socks iroro wopfekedza plastic woedza bhutsu. But what you don't know ndezvekuti kana wakaipfeka bhutsu iyi wakuipfeka kumba inenge isingapfekwe neplastic inoda something chakaita so waigona ipfeka neplastic yokwana wozopfeka nesocks yogwadza. Kune dzimwe bhutsu dzinoburitsa konzi kuita konzi moza yainzi konzi kablisa kanobuda pasingabude ropa but kakaomarara kanogwadza kanongogwadza wakapfeka bhutsu kakabvisa kanotochekwa sometimes nereza chikabvisa konzi. Kune mamwe marelationship akadero ukachuza relationship yako sematengero atiri kuita bhutsu unogona kuroorwa nemunhu anokupa konzi. Konzi hazvirota kugona kufamba nebhutsu inochitogona kufamba nebhutsu yako but konzi inogwadza. Ndo vamwe vari marelationships iwavo but anenge chikona wakachena pavanhu nechiti I'm looking good nozvishingisa but kana wakomboti gumbo rangu rigwadza vanhu we hausana kumbona vanhu vanoti vasvika kumboti uyatora bhutsu vana mamedu ati uyamutora bhutsu dzangu ana imudzisa seri kuenda makumbo angu ari kurwadza but kumariro kwavanenge vaenda vanenge vachiluka cool vachisazinge dzinokwana. Ndo zviri kuitika mazuva ano panyaya dzemarelationship. Vamwe vanhu makatenga bhutsu dzenyu dzinorwadza dzimwe dzine konzi dzimwe makaisa zvidhende kumberi but pavanhu haudi kuti vanhu vazvione kuti dzine zvidhende pamberi. Pavanhu waifamba wakati tasa dzitosokwana. Antoona. Kune dzimwe bhutsu dzaunozoti watenga ukaenda nadzo kumunda glass shoe. Takakura mazuva eglass shoe. Glass shoe hauzaenda nayo kumunda. Glass shoe yangoendwa nayo kuchechi ende glass shoe yanga isingaendewi nayo kumabhora chichi. So iwo kana uchichuza munhu wako partner yako ukachuza glass shoe iri limited, very nice shoe but iri limited.
Vamwe venyu manje munoda kutenga glass shoe because moda kashine kaka, but mchida unoshanda nayo mumunda. Ndona. So iwo ndo unoziva kwauri unoshandisa bhutsu dzako. So kana utsvaga partner iwewe ndo utsvaga partner. So unofanirwa kuziya type of partner waunotsvaka nekwaunonoitsvaka. Kana uchida bhutsu yako iwo unoziya kwadzinowanikwa bhutsu dzako nekwadzotengesewa. Kana uchida farmer shoes wanga usingaendi musupermarket, waidongoenda kune mamwe supermarket anotengesa bhutsu as well. But mabhutsu anowanzoshaya size. Musupermarket waigona kuona mune mapeya tongore mapeya 5. Hatisi shop yebhutsu, remember? Takangotawo mapeyiwa unongotenga zviripo. Ndo zvakaita futi relationship. Saka iwo ndo unochiva kuziva bhutsu yakuda kutenga nekwainotengesewa, whether vane size or not. Zvino zvinozoita vanhu dzimwe ngoti ndingotenga irizi oversize ndo zvinorichinja ndakumba. Uchinje bhutsu kana yakumba. Ingadofuta kuwedzera. Ukaitenga iri small size ingatatamuka, but mukutatamuka imomo inenge ichidambuka. So ndo zvakaita munhu unenge waroorana naye. Ukaroorana nemunhu iwewe uchida kunomuchinja, ngwarira kuti pauri kumuchinja uri kumutatamura. Ukamutatamura anodambuka. Saka vamwe vanhu makachinja mapartners enyu akatatamuka anobva adambuka, chigumwe chiri panze hauzvioni. Relationship yako ine chigumwe chiri panze because wakatenga bhutsu isiri size ukanoitatamura. Waitatamura pavanhu urifunga kuti wakachera, but chigumwe chatova panze. Iyo bhutsu yacho haichambofeel uncomfortable with you. Haisi comfortable with you bhutsu iyoyo. Yakatatamuka. Ndo zvakaita marelationships evanhu vazhinji. Dzimwe dzenguva wakatengwa wari farmer shoes. Munhu akuda kumani, hausatomboona mumwe anopfeka matrainer nebhutsu nesutu. Istaira inhema. Wakaona kuti hauna mari yebhutsu kangopfeka matrainer. Ndakaona 50 cent akadero. 50 cent anoziva zvaanozviitira. 50 cent anoziva kuti ndichanoimba pastage, ndichada kutsava but ndakapfeka sutu. Arikuda kusatisfy vesutu but kutsava nebhutsu hazviiti, ndichatsava ndema. Imongoteedzera. Saka wakaona munhu akapfeka farmer shoes nesutu, usamuadvise womuteedzera because dzimwe nguva size dzake hadziwanikwa kubhutsu tsvinu. Saka worega kunotsvaka bhutsu tsvinu chiteedzera munhu atenga farmer shoes. Vamwe vanhu vari kutenga mabaggy trousers because havana size kuma slim fit. Kune vamwe vanhu kuti vakapfeka slim fit vanoita senge piki. Unoziva piki? Kana munhu akapfeka slim fit nebhutsu yake iri pointed vanoita senge piki. Zvakaita piki moiza iri upside down here nokuda kwechimiro chavo. But iwo ukavavona vakutenga matrainers nesutu but sere ndaifarira. No, the reason why vasingadi vari kutya kuti vachafanana nepiki. Iwewe inokufita ukanotsvaka size yako. A lot of people anodero. So munhu aona kuti iyeka nezvaari kuda kuita hazvipindirani, saka mukadzi wokubhawa haamukwanisi. Iwe rega unotora wako kubhawa, iwe uri chidhakwa. Woda kunotorana nebhutsu inohwinya glass shoe, iwe uri munhu wokufamba, ukagumburwa nedombo yakwebuka. Dzimwe bhutsu dzakadhizainwa vanhu vane mota, unongoidhiraivha uchibuda mota pacar park uchinopinda mumba. Zvino iwewe unofamba netsoka unotenga glass shoe. Waiva usingazvoni tiri kumusha dzimwe nguva taichuza glass shoe. Glass shoe dzimwe dzaidiwa nevanhu vane bhutsu mapeya akawanda. Asi taitenga iri first mari yako last and first and last unotenga glass shoe, wanotenga glass shoe yobva yakwabuka. Ndiso tonosonesa glass shoe haisoneki because anga isiri leather. Ukaenda panosonwa bhutsu dzimwe nguva yadza kuti apa iya haichasoneki unless maitaisa chigamba. Yobva iswa chigamba chisingafite. Ungopfeka kuti ukavhe gumbo but haichina shape. Ndo zvinenge zviita marelationships. Chirega ndikupe example manje. Uri single iwewe. Uri kuda mukadzi wokuroora. Zvaunoita manje kana uchitenga bhutsu, sometimes vanhu vaita window shopping on a Sunday. Kungofamba enda kutaura mashopu akavhara. Votarisa nepawindow, street yes, vachitarisa nepawindow, idzi bhutsu idzi iye glasi iyo ndoda kuzoedza nemande. Hava vasingaputsi window ipapo vodoputsa window weitora, no. Dzimwe nguva inenge kune dzimwe bhutsu dzailuka long. Zvaunofunga kuti iwe size 7. Unoona kuti no, haitombo size 7, size 6. Kungotesva kwayakaita. Uko kumberi kwakatesva hakuna gumbo chigumwe hachisvike. Ende futi vamwe vanhu vane makumbo akati vhatata kudai. Vamwe vane makumbo ari pointed. Vamwe vane mazidzuko akaita senge rangu iri. Anoona zigudzuka rangu iri. Iro hameno zvaraita pasi apa ndandakatsikei. Zisize 12. Saka reri ndida bhutsu yakareba.
Vamwe vanhu vanopfeka size 12 not because vanopfeka size 12 but because chikumbo chacho chakafuti fatatata. Saka size 12 ikapfekwa nechimunhu chakati fatafatatata kumberi kwekusina chunhu. Zvigunwe zvezvakagumira bhozi chikumbo chacho chakati vatata kudai. Saka iwo unofanirwa kutsvaga bhutsu inoenderana nezvauri. Ndo pane nyaya manje ipapo. Nyangwe ukada bhutsu glass shoe sei kana iyo glass shoe yacho isingakufite hauna kana choice than kutongonotenga inokufita. But vazhinji vanoda kumanikidza glass shoe manje ndongoipfeka glass shoe iyoyo wozoona manje kuti hazvisi kufita izvo. Iyowo yoga glass shoe yaingoona kuti handisi kufita ende kana glass shoe ikaona kuti haifiti inodambuka. Ndo the way anongokomunicata naye kwauri bhutsu. Kana kuti dzimwe dzacho waitenga dzine gogo rakadaiwo dzakakwirira but mafambiro ako iwo manje hapindirani nekukwirira kwakaita bhutsu yako. Saka waipedzisira watsveya mabhutsu. Waona bhutsu dzevanhu vazhinji chero wana conductor waiona bhutsu yotsika nepasaidi. Haitsika nepasaidi because yakatengwa yakatsika nepasaidi. Inotsika nepasaidi because waramba uchifamba nayo uchitsika nesaidi. Ndo mafambiro ako nemateya. Saka iwo waifangozoziva kuti bhutsu ndofamba ndedzakadai saka handichafambi nadzo kana ndichifamba ndopfeka matrainer asina heel. That's why you ukaona munhu ukatarisa bhutsu. So we are good at analyzing. Ukatarisa bhutsu bhutsu iyi yangu iAdidas. I think munoiona mese. Kana ndichitenga ka handingotengeri kuti Adidas. Ndinotengera first of all kune zvinhu 5 zvandoconsider pakutenga bhutsu. Ende munhu akandiona ndichita choice yangu yekutenga bhutsu ka nezvinhu 5 zvafanira kunditsamwira because ini ndinoziva zvandoda pabhutsu. Most people would not know why ndakatenga bhutsu iyi. Ndakatenga bhutsu iyi because of color iyi. First of all, color iyi inomecha nemamwe makala angu. Ndinonzi ndonzi Carlos. Ndopfeka makala ari bright. Saka ndakati iyi bhutsu iyi ndikaipfeka kubeach, ndakapfeka ka t-shirt kangu kadai ndikadai. Ndobva ndati pandine dzimwe hembe white. Matrainer white anonetsa kuwana. Ndobva ndatora iyi haisi white but yakaita cream haisi chichi. So ndogona kutenga bhutsu ichida white yekuti gomecha nekepesi yangu imwe upstairs. Tambo idzi ndoti ndine imwe tracksuit yegreen but ndogona isa unogona kuwana ndaisa tambo dzegreen apa kuti imeche tracksuit yegreen yandoda kupfeka kana ndikaona kuti handina imwe pair. Fortunately ndine makala ese pabhutsu but ukaitarisisa ine zibhumta dzarakati bhapa zasapa pakakwirira zisoro rakakwirira. Saka ndikapfeka tracksuit isingati mbai inoti jean haritsike pasi handiritsike uko. Ndiri kupa example yebhutsu iyi just ndikudza kuti relationship yako manje ukatsvaka kabhutsu katetetete uchipfeka zijini ndo vanhu vanoona vanotsika jini uri kutsika jini radarika bhutsu wakuritsika. Ndo zvine zvakaita relationship yako. Ukaita poor choice ukatsvaka munhu ane cash asi achihura relationship yako inenge iva nezijini. Munhu apfeka zijini riri kunoku uchiritsika zvokuti ivo vanhu dzimwe nguva ka relationship yacho haitombooneki. Kana ukatora munhu anohura chacho inogona kusaonekwa kuti ari married kana newe unogona kusaonekwa kuti munhu wacho anenge ari busy nechiura nevakadzi vakasiyana-siyana zvokuti vanhu havatombozivi murume wani. Saka dzimwe bhutsu dzaivhagwa nezijini rosvika kunoku utoona munhu ane shangu here pamwe ana shangu anadzo dzavhagwa nejini. So dzimwe relationship dzenyu dzakadero sezvo unenge une relationship yako so but yakavhagwa nejini iri relationship yakuti iwe ndio unongoziva kuti murume ndewako but vamwe vese vari kunze kwanomuona different ladies, different women, different chichi. Iwe ndio unongo ndine certificate nyangwe ring hana kutengera. Unongo chero kudla hadli newe chero kuenda out haendi newe. Murume wangu koya vamwe vanopfeka timatirauzi zvakaita mupompi teta kati pompi kanosvika kachipinda mubhutsu zvokuti munhu wese angachona murume uyo bhutsu iyo kurati murume uyo ari married uyo. Zvinodoonekwa nemunhu wese vanoenda vese kuchechi chichi but just because kakapinda mukatrousers hazviroti zviri kufita. Zvinogona kunge zvingofita pavanhu but kumba ukachiti mwana hatimanyei kumba koenda muchingoti kana chechi yapera mukurumidza dzokera kumba. Vamwe vanhu vanokurumidza dzokera kumba after church because bhutsu dzinenge dzakugwadza not because havasida kuhang around. So ime muchiti family ende vari so good vanongokurumidza enda kumba after church. No, bhutsu dzakugwadza dedi vanoda kukurumidza enda kumba kuti vanochinja bhutsu. Uri kunzwa ndo zvine zvakaita marelationships enyu. So iwe ukaita window shopping iwo haurohwi
ukaenda mutown ukatenderera mutown yese on a Sunday like pano papari paChristmas tainotendera Edgar's, Woolworths, dzimwe dzacho tasingatombotariri dzinodhura tikangona kwanzi Woolworths kamheno kainzi Edgar's here kana kuchi taitoziva kuti hai nemari yandinayo zviti saka taingotambira kunana power sales. Kuroora munhu wokwapower sales hazviri kuti wokwasales wanga wasingamude, but iwe ndounoziva homwe yako. Ndiri kuzama kutodini kuti dzimwe nguva partner yauri kutsvaka ika unonyatsoona kuti hai partner indoida zvangu but haisitaipi yangu kana iyo haindide. Yo unongochiti ndoda kuroora Pokelo, but ndoziva Pokelo akanzi anopiwa munhu mahara ndingamuda, ndiwo zvaunenge uchifunga iwo, but iye hake kutaura chokwadi Pokelo asi haangamboendi kumareserva kwedu kumusha uko, klasi yatosiyana. So ukaziva bhutsu yako kwaunoitenga nekwaunenge uchitenga kune zvauri kuitengera zvaibetsera, but it's not the end of it. Dzimwe nguva munhu aitenga bhutsu ichimukwana zvakanaka because waitenga bhutsu iyi kuchinaya kana kuti kuchitonhora. Ukatenga bhutsu kuchitonhora inenge yakacontract, dzimwe nguva kukazopisa inoita senge yadwa different bhutsu. Vanoziva nezvebhutsu vaidero kana kuchipisa so bhutsu tenga yakatara kuhurumbijana. Ndozama kuti kudii, ndozama kuti ipapa parelationship yako ukadanana nemunhu achine maproblems anogona kukufita panguva iyoyo. Unogona kudana nemunhu achiri kuda kutsvaka mari akachona, saka ukadana nemunhu akachona ari kutsvaka mari anogona kukuda mugofitana ipapo. Weather ikazochinja manje mari ikazowanikwa. Ndo paya pandaikudza ndichiti murume waona iyi tikangomwedzera 1000 wadoramba wadodivorce. Vamwe vanhu muri mese because muri kutambura. Ukangoita tumari mbijana wadwa divorced. Wozoti kusei misha chinoparara kuUK. Zvinoitika kuUK zvazvo zvokuti vanhu pavanouya kuUK pane zvakawanda zvinochinja. Mari inochinja, lifestyle inochinja. Unotanga kugeza ugere. Vazhinji vanhu kumusha uko vaigezera mubucket. No insult, nothing. I think pandakauya kuUK ndakangogeza mutabhu ka5 chako chaiko. Ku boarding school. Neku imbedu yanga isina tabu kumusha. So I won't lie. Nekwa maini kwataimboenda Bulawayo vava nematabu 2. Zvoti ende tasingagezi futi mvura yakazara mutabu. Musapedza mvura imimi. Mvura mbijana. Unongoiziya imwe. Musatambisa mvura please. Saka kugeza mutabu raingovapo tabu but zvingoriyeri kuti hakuna mali. Saka vanhu vazhinji lifestyle chayo kuti no limit. Magetsi haende. Vanotanga kuivonera mhiri. I'm talking of mhiri kwamakungwa because kunana South Africa magetsi akupota wachenda ndore hangu mhiri kwamakungwa kuti lifestyle yako mhiri kwamakungwa ndeyekuti food chaichaika kana nyangu wakachona sei the last thing chaunoshaya kuma abroad ku UK kunana America ifood. Ukaona woshaya food chakuti warara usina chawadya but the disaster ndo chinhu chisingawanzoshayikwa ichocho. Zvimwe zvese ungazvishayiwa but akufood. So iyo zvega zvaidongopa difference. So dzimwe dzenguva unodana nemunhu muchitambura muchiwirirana zvakanaka because muri panhamo mesa. Paanongoti unozati umwe munhu kungotenga mota chiure chadopinda mumba. Unozati umwe munhu haasi kuura because haakwanisi kutravela akafunga kukwira bhazi ozonodzika ozodzoka. Can't come back on time. Paanongotenga mota chete chiure chadopinda mumba. Bwaza ndikadrive zvinhu ndikapedza basa ngadrive ndogona kuti ndambodarika ndosvika ndikadorova zvinhu ndikadzoka ndikauya kumba. Urikuona? So dzimwe dzenguva ma blessings enyu anogona kutokuurayira relationship yenyu. Tisingati rambai kublesswa. Dzimwe dzenguva exposure chaichayo inoita kuti munhu aone mistake. That's why chona kuti vanhu vazhinji vanodivorce vabva kuma holidays. Vanhu vazhinji kunana UK vanodivorce soon after my holiday visit. Paanoenda kuholiday munhu anoreflect akagara kubichi so achiona vamwe vanhu vanodanana vachibatana vari confident vanotamba nevana vavo. Iye anenge achiziva kuti kumba kwake haiste. Anogara pasi ofunga kuti do I really need this? Why am I in this relationship when other people are happy? Zvinofurira izvozvo. Munhu achibva kuholiday anenge ane dzimwe pfungwa no I need a guy like this, a handsome guy ane six pack. Chirume changu chachinyara kupinda mvura because chine zidumbu chichaenda chinyara. No, I need a guy with this. But what they don't realize, iye ane six pack wacho dzimwe nguva anenge asingakude. Kana kuti anenge ane zvimwe bhutsu yakanaka yakatesva ka ine advantage yayo, but ukaenda kubhora uchida unokava nayo bhora haiite.
Messi kana achida zvebhora haendi nebhutsi yakatesva. So iwe unenge wangojaja boots nekuda kwe1 occasion, forgetting kuti kune maoccasions hobo pakurarama. So ukachuza murume wako iwo neoccasion 1 occasion 1 inoitika once a year, unogona kuchuza murume wako iwo nokuti anodhensa papati. Murume ndamuda nokuti anodhensa pawedding. Fine, uri kumuda neoccasion kuti anodhensa pawedding, but how many times will you be going pawedding maroorana? Iwo achuza murume wako nokuda kuti anodhensa pawedding. Imuchinda pawedding once every 4 years. Saka pamunenge musingaendi pawedding apa uchaisvika kwanei? Panoda manje kuti uchitsvaka a balance iwewe. Kuti alright, murume handingamuwana ari perfect, but ndoda anoti uku nokuku. Handingatengi farmer shoes, but handingatengi sangandaki by butter, but also ndine mari ye1 pair. Ndoita sei panapa? Ndo vanozouya munhu kuti nditenge matrainer eblack. Utenge ebright. No. Anozoda kuwachiwa. Nemake pane pandichafamba netsoka ndichina kumadhaka. Saka black is right. Munhu akangwara wairona. Ane mari ye1 pair. Zvino mumwe munhu anoti Fitso ndoda matrainer eyellow. Une dzimwe hembe dzeyellow here? Ndine tracksuit yeyellow. Ndiyo ya munhu anozoona kupfeka hembe dzeblue netracksuit trainer yellow. Zvimwe unongori ne1 chinhu chiri common nemudiwa wako, and you get into marriage nekuda kwe1 chinhu chauri in common naye. You need to find zvinhu zviri about 2, 3, 4, 5, 6, 10 zvichikwira zvinhu zviri in common. Kuti zveshwashwa bhutsu ikai ndikasvika vanhu vachitamba bhora uyu ndine trainer, but harisi rebhora zvaro, but ndikaona vanhu vachitamba bhora akati vyatitambe bhora, I can play zviri nani pane bhutsu iyi yakatesva iyi. Kumushaka waiti kana une bhutsu imwe isingaiti tichiri vana vadiki, kwainzi no guys, uyu hatisi kuda tatambe nokuti ane bhutsu. Saka taipedzera takurura, isi taiafoda bhutsu, taipedzera takururiswa bhutsu totamba tisina bhutsu. Serious? Sandaki yake ingandikuvadzai, tohla kumaka anozotitsika ndovana. Posi sandaki kuti aiwa ngaakurure bhutsu, kana achida zvebhora ngaakurure bhutsu. Then kune vamwe vaizonzi nevanhu, tionei nzara dzenyu, mukakava bhora rinodambuka, katai nzara dzenyu. Saka munhu vainokatisiwa nzara kumusha. Yes, tichikura taitamba bhora ringava rebepa kana rechikumba. Dzimwe nguva vainzi kurura, tionei zvigunhu zvenyu guys, maconditions andingaisera. So akakomborerwa munhu aizo, waizoona munhu achifamba neshooters, ndiyo ari kuenda naye kuchikoro, but ndiyo ari kutambisa futi bhora. Anenge adona kuti bhora ndo rakakosha muupenyu hwake. Saka aitenga shooters kuenda kuchikoro. Imuchimuseka akapfeka shooters kuenda kuchikoro, but kana yangu yebhora ane advantage yakapfeka shooters. Hapana ari kundinzwisisa apa ndofunga. Nyaya ndiri kutaura ndekudai so. Iwo wakangochitsvaka partner yako iwo, ukashandisa 1 criteria papartner yako, ziya kuti pauchati fambe. Ukati okay, ndoda kutsvaka tozojairana tamarriage. Kuna mwana wangu ndodero, ndidziya bhutsu dzandandichiratidza kuti ndaraiti tenga iyo dzodiki idzodzo, unozonojairana tenga dzakakura idzodzo, uchakura nadzo. But madhara anga asingazive kuti dzimwe nguva unenge uchiudzwa une sawa size 10, Mwari vada kuti ndiwo size yako, wotengeswa bhutsu size 12. Magumburi gwawaita uchifamba udai wakava pasi, bhozi wanga wajara kufamba negood size. Saka unochifamba semunhu ane good size, wogumburwa chidonho uye kumba wakakuvara pabvi. Chii chaitika? Dzimwe nguva wakakuvara kudero, waitorohwa wadonha sei, vasingazivi bhutsu ndiyo yakudonhedza. Dzimwewo bhutsu futi dzaiuya dzine mashoeless. Let's not forget that. Bhutsu inoya ine mashoeless yakafanana nemunhu unoroora achiuya ane vana vake. Munogona kuti mashoeless ana basa toafolda tosunga. No, it's not as simple as that. Shoeless inogona kukuvhiringidza upenyu hwako kutoita chirema chako neshoeless. Ukaisunga shoeless inorodonka yega. Vana Nike neAdidas ipapo ndo pavasingagoni. Ndogara ndine mashoeless. Pamashoeless avakagona Adidas akati gone pa type yemashoeless. Aya mashoeless ukawasunga unogona kuwasunga nhasi agogara akasungika so. Kune amwe vanoita so ari akanaka kana ukatarisa, but ukawasunga uri busy kufamba ona arudunuka. Kutonjenjera pasi. Pamwe uroda kucrossa watsika shoeless iye wagumburwa, mota ichiuya warutsikwa, vanhu vanotofa nemashoeless. Yeah. So ukapinda mulove relationship yako nemunhu murume ane mashoeless,
mashoeless tongoti mwana ane vana vari troublesome. Nyangwe mamuchidanana sei, ukatadza kusunga mashoeless ako zvakanaka, musha wewe unoputsika chete. Tinoziva dzimba dzakawanda dzakaputsika nekuda kuti wakaroorwa nemunhu ane vana vake. Uchiti mashoeless toapenyera. Wazorambona mashoeless toapenyera mukumbo imomo, toapenyera mubhutsi imomo abude. Unongona abuda. Kumashoeless anomboita. Mambona mashoeless ari stable, unongona mashoeless abuda mukumbo. Watsika futi. Kuchii chiri kumboitika? Ndapenyera mashoeless but abuda. Dzimwe nguva mashoeless aya wapinda mutoilet, public toilet. Ona awakudoneta, ona mashoeless akadorodoneka adonzvenjera rimwe riri kunanzva wako rimwe riri kunanzva wako. Wakuzomasinga muna tsvina tudi makazara honye mutoilet dzepublic dziya. Paunozobuda panze chinosunga maoko ako abata mabacteria. Hausi kuziva watora utachiona. Wozonodaona akumba kwa ne diarrhea. Una mushoeless waita cholera. Izvo yauya vhaya hameno mashoeless pawasunga unozogeza maoko. Zvinhu zvidiki zvimwe zvacho unombozozvizivi zvakonzerwa nei, but izvo zvakonzerwa nei. So uchitsvaga partner yako iwo unofanirwa kugara une list. Vanhu vanogara vachinditukira list, but unofanirwa kugara une list. Unofanirwa kugara une list nenhau yokuti unoziva kuti shoeless yako uchaishandisa seiwo. Because unoziva kuti kana une list ka unoyazoziva but maSaturdays ndikatenga bhutsu iyi yakatesva iyi, but maSaturdays ndichapota ndichinda korima. Ndechinorima. Ndikanyorima ndisina bhutsu ndobayiwa neminzo. Ndikatenga ndichakuanswer mai Michelle. Ndikatenga bhutsu yaizoite. Sahanzi namai Michelle, so are you saying don't marry vanhu vane vana here? Oh no. Bhutsu dzine shoeless dzakanaka stereke. Hamusana mambodzona? Kune dzimwe bhutsu denda ndazviziva ndichaita live ndichitaura nezvimwe zvangoya mupfungwa dzangu izvo. Ndanjaenda absent ndokuradzai bhutsu dzangu ma different shoes anofitiwa neshoeless. Shoeless. Yes, you can marry munhu ane vana vake kana vachifitana nezvavo nemaconditions emba mako. Vanogona kuti usatoziva kuti vana baba vasipo kana vachiteerera kana muchinzwanana. Usually mai Michelle ka as a partner imimi vanhukadzi mune problem one. Ndinoda kugeneralize zvangu but maybe ndiri wrong. Vanhukadzi pandakaona chapa mune problem panhu one. Mukangoona munhu wamada chete, murume mukati mamuda, kashoma kuzoti anowira nevana vangu here. Vazhinji venyu vemadoperera ende memudoda kuti vana vaadjust. Imimi vana imimi kana musingade zvinhu mutoenda kwadhiti venyu kana you have to listen. Muri vana vangu teererai murume. It's not a must kuti vana vajairira nemunhu wako. Unotofanirwa kutotrya kuti vajairira kwete kuvamanikidza. Nokuti first of all vana kukumbira divorce. Vana vese vana they prefer to be nababa vavo. That's what you ukaona mukaita divorce paper kana muchidivorce. Vana vanotombotry by all means kukupa attitude. That attitude is a way of trying kuti dzokerana nababa. We are used to this. Tsoka ugare nababa. And vanongoita kuti haunzi pakangoita baba vamwe vanenge vachivaudza kuti mai venyu vari wrong pekuti vanototora side. Saka mai ndo vari wrong. We should be happy right now. So it's not, especially vechikomana, it's not easy. Kuti ungoti vana vechikomana ndauya nemurume akapfeka yellow ndiyo yavababa venyu. They want to know why. Iwo kuti uzotsanangura vanoti aiwa ndakarohwa lula nezuro vanonakidza kudarika date haukwanise akati ngongoti just amugona kupindura vana as well. So a good mother zvaanofanirwa kuita ndezvekudai so vana vangu inzwai panapa pari kuitika divorce panapa, but that's not the beginning and that's not the end. Inzwai pane complication iripo panapa vana vangu. Chii nai mama usually anonga serious. Mama needs to move on with life. Murukuchi mama. Mama cannot live alone. And so is your dad. But I want you to understand one thing, Vanavangu. China mama. Inina dedik. Atichafita kadzokerana. Why? No, that's not for you to know that. But but there's something else to tell you. Ndichatsvaka umwe murume. Ndikaona the right person.
ndicharogwa futi. Usually vana ipa panogona kuti no, kana wateta mumwe murume, we go and live with that. Zvakanaka vana vangu. If that makes you happy, inini samai venyu ndokudai vana vangu. But kana machuza kundisiya nokuti ndatsvaka mumwe murume, mukanochuza kuti daddy wenyu utsvatsvaka mumwe mukadzi, it's up to you. But this is a fact. Take it or leave it. Chavasingadi vana kunyeberwa. Oh, uncle is coming here. Uncle is coming here. Avasi uncle even that uncle baba takatanga kuti vaziva daddy baba. Tumwe tunema tomunotaura na sisters ka. Tomunofunga kuti makachenjera stereke. Mema makachenjera muchiudza vana kuti ndi uncle. It's very stupid. It's very stupid. So Leo ndoda tiudze vana kuti ndiani. No. Ngavarege kuuya vana varipo. Simple as that. Oh, uya vana varara. Don't be so naive. Ausiyo unozati vana vanorara nguvai. A lot of you guys are naive. Uya vana varara. Vanonzwa vana kana vapinda munhu. Vanonzwa. And that's really bad because avari kudeceiviwa vana manje. Hanzi no, I'm asking kuti vakadzi vasarore varume nevarume vane vanere. I'll explain that, my Michelle. So don't be naive. Because I'm not good at kupindura mvunzo ndifamba. Hanzi saka uri kuti vakadzi vasarore nevarume vane vanere. No, I'm not saying that, but you need to be very, very careful. Wakawana murume aine vana vake 3 vakomana vari over 15. Iwo chiuya nevana vako 3 vasikana vari over 12 years old. But no problem papa. You need to assess the situation. How good are those kids? How well behaved are those kids? Otherwise, unopinza vana vako mu abuse. Vana avasku to understand that this is our new mom, this is our new what. Automatically. Vana vanongokaona kari kamuka msikana okamwana kwa ningi vano uchisara na uchiti look after your sister unaona kakakurwa brugo kakabisu ende vana vanokwanisa anything. By the end of the day, unozona kuti vana vari kuita zvokubonderana vari kubonda varitana bonde vari my brothers and say nyaya dzakadero hadzinyanyi kubuda because vanhu vanodzitsika-tsika. Zvinokeepwa as family sick but zvinhu zviri kuitika izvezvi. Pana ari kutondiona izvo zvanotoziva situation yakaitika mumba make right now. Ini handisi muprofita but sometimes kandichiita malive musafunga ndenjiziva nyaya dzanyu ndinongonzwa zvingonanga zvakadai. So musandipika. So ndonyaya ndada kuti ndikudze mai Michelle. Not only that, wakangone vana vevasikana ivo vari 12, 15 and 18. Vechisikana. Be very, very careful zirumira rororana kuti rinogone rogara nevana vechisikana. Unotoona tobatwa yeah, good night. Tukamwana kachiabusiwa. Na baba iva vanovata newe budhi vanovata newe. Hauna mbovaseseva. Oti murume wangu hamboiti zvemasmalls. Haachaiti zvemasmalls because arokwira mwana wako ogere naye without you knowing. No, but zvinobviswa so ndikutaura zvinhu zvinoitika muupenyu zviri kuitika right now. Mwana wako iwe anogona kubvisa mimba iwe yemurume waunaye second musoro bhangu wakati wawana ende zvino kuuk vanokeepa secret. So ndofunga ndakupindura ipapo. Hanzi chifidzo unenge uripi tichiitirwa malive ekuratidza magaro iwe une nyaya yebhok dai. Chifidzo anga block zikanongondi block yevo vanhu vanouya pana vazhinji vanondiblock sana ndakablockwa for 2 days. Saka hanzi next time ndogona kublockwa for 30 days. Ku account imweyo ndakablockwa for 59 days. That's why mchiona ndichiitira malive. Pano pakutonakidza pana. Ku account konda ndine mafans hobo ameno vari kufunga ndakafa. Varongona ndisinganyori zvinhu ku account imweyo havazivi ndakablockwa. And havasi kuenda kupage kwangu. Ndine page ronzi hand Leon chichichi. Vanhu hamusati marijaira but rine vanhu 1,000 a few thousands. But hamusati majaira kufollowa my pages. So muchambogara makadero. But musuwo munondona ndisisipo panapa. Ndenda kupage uko. Motozotora makore nemakore. But ndine YouTube as well. Also my live handwanzwa posta ku YouTube. Ariko ku YouTube. But anonetsa dzimwe nguva ndakareba 5 hours and ndecha divide ndichita screen record ndoposta ku YouTube, screen record ndoposta ku YouTube. Saka dzimwe nguva ndichita screen record rimwewo zimunhu rakaita sahedha rongokufonera screen record yobva yadzima live yange yapa 50 minutes.
nguna rimwe zimunhu rungokufonera vana mucha unguka rwangofonerwa namucha rutya kana naDebra dadire nachihera ikangofoniwa chiita screen record yobedzima. Saka zvoda ndikandichita screen record maybe ndise phone yangu off, handizi ndaita sei. Ndikaita off WhatsApp inenge chirira, ndikaita off uyu inenge chingorira, saka ameno. Saka ndoita screen record pakati pousiku sometimes. Ndozoisa ku YouTube. So Hans, I think women should be careful on when to bring a new man. No. Yeah. Hans, on when to bring a new man to meet your kids. Kids, especially boys, may feel very jealous and confused. The best time to bring a new man to your kids is before they turn 7. Kana vari vakomana. Vana vechikomana before they turn 7 vane kamwe attitude kari different than pavanongotanga kuita 7, 8, 9 kunosvika 12 years. Good luck. Good luck. Kuti vapa 7 years chikwira mwana anti akaita jealous, haadi kuona murume pedo namai vake. But kana achiri below ikoko, baba vakangonomutengera bhasikoro, vakauya futi vakamutengera machewing gum, vakaenda naye kupaki kubhora, akangojaira izvozvo. Paanotena 7 atojaira izvozvo. Zvino amweni ndoda mbokudza vana vangu